ndichezi vauya ende zvima ngoma ndenge ndechifaisa pamwe madinga ambava nasi ndauya ndinasika ndechikanda ngoma iye achiridza moto uye wabatidza madinga pana chaudzima nasi ndauya ndinasika ndechikanda ngoma iye achiridza moto uye wabatidza madinga pana chaudzima rawanade zvemangoma ini ndakatanga kare kare chizwa nasi ngoma dzangu dzorira kumbare andifi ndakatadza kwenda kwautare ndikasvika ndoda kuvalidzira gitare ndinosimbisa chimudhara kona ng'are zvamanje ndiye ari kudiwa muharare ende ari kutopisa kutopfura mare dai atombosvika unyangwe patare uye ndinosika ndechikanda ngoma iye achiridza moto uye wabatidza madinga pana chaudzima nasi ndauya ndinasika ndechikanda ngoma iye achiridza moto uye wabatidza madinga pana chaudzima rawanade ndazouya nasi ndinaposikara maridhiwinini ndenge ndakagara pamwe madinga pa vacharova bara kozi inini andifiwi ndarima mutara skymax ndiperitimu ndimanye zviri fasti vamwe vakutoti ndiri mbere raiti zvandinoita ngoma zisi raiti nasi ndauya ndinasika ndechikanda ngoma iye achiridza moto uye wabatidza madinga pana chaudzima nasi ndauya ndinasika ndechikanda ngoma iye achiridza moto uye wabatidza madinga pana chaudzima rawanade zvemangoma ini ndakatanga kare kare chizwa nasi ngoma dzangu dzorira kumbare andifi ndakatadza kwenda kwautare ndikasvika ndoda kuvalidzira gitare ndinosimbisa chimudhara kona ng'are zvamanje ndiye ari kudiwa muharare ende ari kutopisa kutopfura mare dai atombosvika unyangwe patare uye ndinasika ndechikanda ngoma iye achiridza moto uye wabatidza madinga pana chaudzima nasi ndauya ndinasika ndechikanda ngoma iye achiridza moto uye wabatidza madinga pana chaudzima rawanade ndazouya nasi ndinaposikara maridhiwinini ndenge ndakagara pamwe madinga pa vacharova bara kozi inini andifiwi ndarima mutara skymax ndiperitimu ndimanye zviri fasti vamwe vakutoti ndiri mbere raiti zvandinoita ngoma zisi raiti Skymax.